muri yeZimbabwe ndadzoka manje kwaona ndatoya inini uzoti pane munhu anenge avhura hombe ende ini handikwanisi kusiya vanhu veZANU-PF vachiita zvavanoda neZimbabwe because Zimbabwe ndeyedu, vana baba vakaenda kuhondo ndevedu, saka tinenge takutoda kuti tionesane kuti tigare tapedzerana. Kana tosvika panapo izotondedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Panapa pane munhu anonzi Owen Muda munomuziva, avhura hombe Nhasi. Ukaona wakutaura pakulendi zoti pane zvaunenge waita. Owen Muda, I know you are watching me. Why uchiita zvinhu zvakadaro zvinoshoresa kudaro? Vanhu mimi zvamunenge muchiita tinokunyarirai chokwadi. Unoziva kuti most of the times vanhu vakaita semi atitaure nezvenyu stereke because toziva kuti imi hamusiri muri kutonga Zimbabwe. Tinoda kunyanyisa focus yedu pana Emerson Mnangagwa nezvigananda nevana vake kuitira kuti tikaona kuti any move yavanenge vachiita tovaudza kuti gadzirai kutiza chigaro ichocho musiyane nenyika yedu. But this time around tinoona Owen Muda ari kuvhura hombe kuGokwe. I don't know kuti vanhu kuGokwe muri kubvumirana nazvo here muchiitwa zvinhu zvakadai so izvi maybe zvino make sense kwamuri, but to me ndatadza kuzviningirira kuzvitambira mushe honestly speaking. So panapa Owen Muda ari kunzi zvoni adonata flag pachikoro. Tikutaura kuti mureza ndo zviri kunzi zvaitwa naOwen Muda. Ende unoziva kuti manyorero ari kutoitwa the Midlands info desk yacho kuti Honorable Minister Owen Muda shows appreciation for Batsirai Primary School in Gokwe, North Lembudzia with a meaningful gesture donating a Zimbabwe flag to the institution. This act symbolizes patriotism and national pride, inspiring students. Maybe you need a murezi papo ndite muchindoonesa pamwe ndindakupenga because unoziva kuti zvinhu zvacho amene brain dzangu dzadzingorizo ndikangona zvimwe zvinhu zvinotondirwadza kuti ndingonyarara because imimi hauka munhu obva mati a meaningful gesture pachinhu chakadai so sechichi kungoti kunodonata flag. Come on guys, vana vazhinji vari kupinda mabhuku acho havatorina kuti vadzidze, ma-school fees vamwe vacho havatorina kuti vatonzi vari kuuya pachikoro, vamwe vatosvika vasina bhutsu, vamwe vanoswera vasina nzara. Dai adonata kana mapoto toziva kuti pachikoro pakubikwa. Zvikoro zvekumusha we all know the situation. Kana wakakurira mutown haumbobva kwazvaunderstanda zvinhu ndikutaura izvi, but kana wakakurira kumusha uchanzwisisa kuti vana vanotoenda kuzvikoro kwacho vasina kana mabhilo ekunyoresa, bhutsu vasina, mabhuku achishota, chikafu vachiswera nenzara. Why achitadza kudonata zvinhu zviri meaningful kuZimbabwe? Because it's more like an insult now kuti ndakungokupa flag nothing kungoti inini ndoda kungonzi zita rangu ritaurwe kuti ndadonata. Simple. Obva wazozviona zvakutobuda pa national television kuti munhu adonata national flag, kuti adonata mureza unoita mariko. Mureza zvinongopuwa mahara izvo zvinhu zvatinoziva. Ndo Zimbabwe yacho yoyo yamunoswera muchiningirira muchiudzwa zvakadaro. And the next thing unobva unzoti ayo imimi why muri kuvavenga vasiye vakadaro musarwadziwa navo nekuti vari kutonga naimi. Endeyo nyaya yekuti vari kutonga iyo munhu anotongwa vanhu vanotongwa kuti vatadzeko, vanhu vanoda kutungamirirwa, vanhu vadi kutongwa, munhu anotongwa kukoti wedu we. Aiwa, aine zvimwe zvinhu zvacho zvandinombosangana nazvo ka. Ndozvaneti pamwe brain dzangu hasi right. Kana ndiri ndikurasika itai muchindicorrectawo muri yeZimbabwe because apa zvisi kuzopera mushezvo. Nyaya kanaona dziri kutodai so tinyarare, pakadai apa handisi kuzonyarara. Sorry zvenyu kana mafunga kuti ndichanyarara but handisi kunyarara. Right. Mumwe ari kubudawo muZimbabwe panapa ari kuti the cost of publishing this in a newspaper and here online is more than a flag. Kutopublish kokwa zvatoitwa manewspaper neche zvinotodhura. Imagine. In fact data rendatoshandisa kuya chitotaura nemi panapa izvo rotodhura rotodarika chiflag icho chatotenge icho. Kana muchida ngawe ndimuprovire izvozvo. But I don't know kuti Zimbabwe taitaroiwa kusvika pakuti sei chaizvo ende takatoroiwa neakafa chaizvo because dai angari mupenyu akaroya Zimbabwe angadai akatotiregerera. Inozonzi nyika yakanokorwa tsoka nemunhu akatofa zvake ende asi kuziva kuti ndiani zvodai zikana kuti akanokorwa tsoka ari papi chaizvo pamwe gwa rake vanhu vainomuchera kutaura naye kuti chamarivhesa zvokasiya waita pasi pano. But yo aiwa zvakaoma vedu aiwa atombotraya kuti Zimbabwe aiwa. Now umwe ari kubuda panapa hanzi aiwa zvimwe zvinhu zvinosekesa sure donating a flag kutoita officiating receiving a flag ndivo vangadai kana president vachiita official opening yepombi yemvura. Munhu akadaro hatidi kumuona kana achizonzi ari kutambira padhuze nepresident's office. I'm telling you the truth now. We don't tolerate such nonsense now.
kuti se wato iwe inozati petrol yavashandisa vachienda ikoko kuti vanopa flag nechikafu chavadya dressing hembe dzavakapfeka zvese dzawacha sipo whatever vachinzi vari kuenda netime yatambiswa yematicha nevana vechikoro vachiomberera maoko nonsense dzakadaro idzodzo. Aina hangu ina still remember when I mdiki maiti mukauya kana pachikoro pandaidza muchiita zvisina basa rese ndasingaombere maoko kana ndasende ndozvandanditori ndandisingakurumidze ngojikira zvisina kana basa rese. Atina kwatinenge tichienda kana zvinhu zvichisvika pakudai so. Ungadoneta flag muda shuwa muda usawamana musadaroma nemari dzamunadzo dzedze munzi madoneta maflag. Aiwa. Aina aiwa ndakubvuma izvangu ndabvuma hai ZANU-PF vanhu ZANU-PF uri mastupid vanhu munotobhoya muchikomenta zvebana muri machupid vanhu ZANU-PF kudzanai ikoko mukatadza kumudzora mucharwedzera futi ndakupai rimwe zita muri mastupid ha chichakadaro icho chichi kuti mututi nyadzisa kuti unofamba uchisekwa uchinzi kuri muzimba unodoneta minister anodoneta flag pachikoro naimimi what tatadzeiko what kind of insult is that tatadzeiko tanzi tadiko hanzi tidii kana tazodii kana mazotidaro tozosvika papi. Aiwa today I'm not in a good mood hapa ndakatoita kubatikana chezvezvo hapana kana mufaro kuno kuside kuno guys hapana mufaro kana tichiona zvinhu zvakadai so I understand kuti vamwe venyu hamuna basa nazvo zvenyika yenyu ndosaka muchiramba makakula down zvenyu muchingoti anga vaita zvavanoda ina angwaza kusiya kuita zvaunoda kapanyika vaipe ndoza mtona kuti vazhinji togara chitobhuka mabox and match vese ananiki mangwana vakatodecline vakati I'm too busy for that atotya boya ndozoti atingamboningirine tida tombonyatso pamwe tikatomboita zveboxing zviri paningirikini tomborwana zviri pamutemo mbijana zvinikakuwirirana zvinikakusaindirana basi at least zvinokwanisa kunzwisisika because izvi zvese zvikai zviri kuitwa izvi this is absolutely nonsense. Handisura pedza nguva kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company usina work permit kana kuti study permit zvanyoreko zvinezvi pane inonzi education research yana mukoma Owen namba dzavo ndo dzandatoisa pa screen ende uri kuziva kuti muSouth Africa vari kujuma matenda zvisingaite akukwanisi kuwana tender or subcontract yacho kana usina registered company but ungori nepassport chete. Fonera mukoma Owen izvezvi so ende zvakachipa izvo vatone chipromotion chavari kutorova zvemazuva ano taura navo ngoroti ndataura nakulenda ati muri kuchipisira vanhu vanenge vari muSouth Africa even if you are outside South Africa ungava uri kune mamwe madiaspora ungava ungori even kana uri kuZimbabwe as long as une passport ingori valid jet passport isati ya expire tuta kuti passport isati yapera muto anditi pane mamwe passport ekuti unozoti passport yako yakasopera yakabuda mustyle 2010 unotonga kuti zindotora imwe passport tutadzi chiri kushanda ine madays achiripo iri valid bata mukoma Owen wakuregister company zveso zvako zvotanga kutokufambira hazve mamwe madhira kuitika mujoza to atikwanzotara nemi kana manhingina but kana muchinga mazoregister macompany acho munozongouya vazhinji munogara muchiuya nemabusiness enyu tongokuadvertisere kana zvichinge zvazoita nditi so for now kuti mungoteerera something zvekutaurwa panapa muzondudzwa kana muchiwirirana nazvo kuti muri kuionawo senyaya iri kutaurika panapa iyi munondudzwawo zvamuri kufunga mucomment section kune vamwe vane chipo chekutaura vanenge vaida kutolauda kana kuti kutopopota whatever you can do that on that number. Send your WhatsApp audios. Murisei mambo. Inini zitando itwa Benson Mutando. Mushando va kuchipinge. Rati nyaya yamanga muchitaura yamai vaye vekuti vakarasika vakapinda one way kuHarare uko. Tingati yakafari situation ndakasangana naye paboda kuZim site. Ndichibva kuMasvingo sandapinda mubhodha mayamuyawo instead yekuti ndipindire panopindira mota panga pakapake gonyeti saka handina kukurumidza kuona ndakapindira panopindira mabhazi ndokubva ma-immigration officers ndokubva nemasoja ndokubva ati anowarashika rivhesa udini undopindira ukoko saka ndakabva ndarivhesa saka ndarivhesa ipo paya panopindire mota nepandakapinda padhuze nepadhuze paraundabout paya saka instead yekuti nditenderere kuroundabout kwako ndakaona zvakango because pangone something like 5 meters kana 7 meters pobva watopinde pai ndabva ndangoti arega ndipinde ndakadai also saka ndakabva ndasvika pabhodha paya ndokubva ndabhadhara zvangu mari dzacho dzinodiwa idzo dzemafizi acho aya kunana zinara immigration Zim borders what ndobva ndapedza
Saka ndapedza ipo paya ndatopinda mumota ndakuda kupinda kuuya kuSA site. Ndokubva ndapasvika mumwe murume ikanzi baba tokumbira kutaura izvenyu. Kanzi driving manga muchidhiraivha naye kumusoro kwedriving ruzivo yakuti mofisa oncoming traffic. Ndikati handina kunzwana zviri wrong because ndakuona zvangu pasina mota basi pangoni something like 7 meters uchingobva apo wapinda apa. Kanzi asi mutemo ifada matendera roundabout. Saka titeerei kuno mubhadhire fine yenyu $150. Kati handina mari. Kanzi saka musina mari mota yakuclaimiwa kana kuti makutoite plan. Kati plan ichi kanzi achingoita zvinoita. Ndobva ndabudisa $30 kanzi ishoma. Ndobva ndabudisa $50 ndokubva atambira $50 iya. Saka ndiri kumira nemember point yaya yekuti sometimes vanhu kumusha uko vechitsvage basa havana basa kuti panzi pane basa pacho pane mari yakawanda here. Vandanga vabvunza kuti kune madhira anoitika here. Ndiyo ndakataura kuti ndozvanga zvichitoitika ipo paya. Saka ndiri kumira nepoint yenyu baba iye manga muchitaura yakuti zvinhu zvacho zvinofanira kuti zvingadziiswe zvipere mukati menyika umo kuitira kuti zvimwe zvacho munogona kungozwisana kungozwira vanhu tsitsi kuti shuwa munhu anga arashika regai tingomuregerera. Asi inyaya yesituation yenhama inenge iri munyika munhu haanzwisisi unenge chiro totomupawo something. Ndozvakaitika ipapa. Handina hangu kuvablema varume ava because ndo kutoti vatoona kutoraramawo kwacho because mari dzacho dzenyu dzikaitodza vanenge vachipiwa.